Madzibaba, hapana chekumirira apo. Kunyange izvi zvisika tikangwerekana tati bherengende dhoo rachoka, tiri kutongowasvikira mukati imomomo vari bhizi netwakomana twavo imomomo. Inini mucholo ndausarenda ini. Apa unenge uchitotoondaonawo munhu wekuvaka naye musha, obva atanga ake kuita mapindu ako kunze uku. Unoziva asi varumeka. Wandie mumwe munhuka achangodaidzira kuti mucholo obva adonha negotsi achifira ipapo. Semi wakatsukunya imimika. Ndikafunga masanganirana makaita namai katsukunyaka. Handikaiveka mwana kadiki raka. Hanti ndimi makatozokadzidzisa mastairi ese emuno muHarare. But nhasi uno utareremoni. Ndiye munhu akutakurana nekahendibhegi achitiza murume achiuya kuno kukuborodheri kuzohura. No man. Usana edengaka. Mbiri yaJesu akabayiwa mhiri kumakungu asina mhosva yakapara. Ndinochema kwamuri. Akabaka mune minyongo, mukanyangudza unyungu bakana wakatiza. Isusu ndanyazozvira vanhu vanozvikomberesa.